kuno kwaziko nabayobvozona hangu kuti iri kufamba sei basa. Saka ivo vari kuti by tomorrow zvikafamba zvakanaka vanenge vapedza mukati. So ndiyo roofing yedu iyi ndofunga kuiona. Saka ni tachitaura navanhu vamaluvha kuti tinzoti pamaluvha apa ozviona manje. This is where we are. That's where we are right now. Pakarohwa basa ndaivaona mazvividhiyo chazvisa futi papa vachida kukandirana kudai vachikanda gezi taiuzi rinokanda taizizere. Saka ni I'm so happy nevanhu vandiri kupatina navo in these programs atiri kuita zviri kufamba zvakanaka. Saka ni imi vanhu ndiri muri kuona ndine muchiona kuti zvakuda kwazvo kwati hasisa zvakuda kwazvo. Saka mangwana angu achati anzoisa mariji vapenzi vachatsanangura zvakare. Saka ndo zviripo so kwakubheki ndakuradza yakufurandi handiende kusati kutoilet munozviona right. Moiona manje taapanapa iyo roofing yedu iyo. That's where we are. Iri kubuda saka ipuranga tikoni kutichekesa kuti Mwari waJacob tinozvitenda yamukati maino. Okay. Saka zvimwe zvakaita zvimapisipisi hazvifani kupinza zvinokwana zvinopinda zvoita pambopinda. Saka pawaita clean. Saka mukati muno guys zvinhu zvinonzi zvimba zvezvo handiti ndakazvikangamwa next time. Busy. Saka ni munomu ndo matiri tiri munomu I think mukauya kuti panapa munozviona. Saka obvious munhu anenge achiona usingazivi sesu masiri maexpert roofing unochiti zvakatoperera. So the recommendation yanga iripo navapenzi taurai tinzi vapenzi yaifundei kuti ese akashama takaisa tinoti maqueen post ichada kuiswa mabrace kuti matrasi aite sei asimbi zekuti matiles anorema. Akaregedza kuisa mabrace iwawo ndipo munoona dzimwe dzimba dzenyu dzakativa dzinenge dzakuderera inhawei kuti dzisina. Saka nzvimbo dzese dzenyu dzinoda kuti dziite sei ziiswe mabrace kuti dziwane kudii dziwane kusimba. Saka ndo zvimwe zvinoda kuti zviitwe kuti zvinyatso kudii zviratidze kuti imba yedu yadii yaita zvakanaka. Ari kungofamba achinda ndaitofunga kutsika haasi ekutsika pepesi anonzi marana anobata matrasi edzimba anobata matrasi kuti imba isaita sei isafamba. Dingoti imba yedu yakanyanya mahipi yakawanda mahipi kuti ite hipi roof. Yanga isina mahipi akawanda taisa tinoti mawindbrace okundobata futi okundobata futi matrasisa. Saka nenhau kuti mahipi yakanyanyisa akawanda zvimahipi iyoyo yakatomira semawindbrace inenge itobata roof yacho yese. Saka tina need yekuchaisa mawindbrace takungoisa marana okubata matrasis nemabraces ekuti imba yase kudii varikuonekwa here ndikuranga vazikuonekwa varikuonekwa vachitsvukira vanozikuonekwa vakasviba. Aiwa vapenzi sometimes intelligent people ndinge ndakapfuura kuheight ndavakumusha kwedu vapenzi kagutu ambozviona kwachiwana. Saka ipapo ndovana ndichivati aiwa kakuasarayo haaitere kuti zvipedza wakati handisi kuda kuti mangwana uzonditi ndakazondoita zvinhu zvokuti yekera.
ndikati ngatichiona kuti ndimbo mundikakuita kuti amuri kutaura acho niwaya kuti sezvo mapedza kuita yose roofing yenyu mahana acho asara acho mangani because pane mamwe andiri kuona ari mukatuma saka angadiwa mangani anorana kwacho ikokoko hatimbopinda mukati timboone zvinhu papakai saka pakurongedza aiwa kuti kusaungwanika zvinenge zvisarasara maofcast munoshandira mutingoonekwa kuti nzvimbo iri pasi momunhu anodonha akakwara saka tinota kuti zvinge zviri panzvimbo 1 kuitira kuti saka ndo zvimamwe zvimagepi ari kutaurwa maeria yawa ndopane rufi paidakiswa nonzi mabraces. So pamuri kuona panapa iyi yava cement iyi indakatoshamisika vapedza vachipaduwa cement kati cement muidipa kurufa ndinu tadza vapedza vamakuda kuti tangira munhu vakuda kuvake zvikanzayo cement inodiwa pachitsanangure inodiwa pakuti tise mariji pamariji papa ndipo tinenge tisensa dhaka rine cement toda cement yakasimba sei superset yakati simbei saka dii toda kushandisa kazhinji pakunyanya totanga taisai toti dpc demcodes inobata ndo waterproof yemvura tozoisa mariji edu kuitira kuti pasalika mvura isapinda mukati saka cement inotodiwa yakasimba kuitira kuti mvura isazoita isazopinda mukati nokufamba kwenguva ipapa pane mamwe matiles achagona kusara achiita sei achitsemuka rufu yainzo kugara because papa isati yainzo kugara saka matiles iwawo achazenge ongozobviswa zvayo as time saka tikanga tapedza kwese sokufamba kuti ichiita pane mamwe anenge achitofa seizvozvizvi atichazongobvisa after basa rese rati rapera semangwana haiwa ndipo muchaenzo kuona musha wese unonge wadizvo unonge watsukira wanaka vati vatopedza mangwana guys tomorrow takati mifirst yacho ni zvambonyanya kuita sei I was shocked saka ni was ndaona one tail rakaita kakiredi kotauriro kanzaiwa tinotanga tapedza everything tikatapedza zvose tochitanga ndichafamba navo inini neziso rangu ndichiona kuti ndepapi uye vanogona kusaonawo saka tichionesana ndichibvunzawo pamwe pandisinganzwisi kuti kwapa paita sei kosei zvada ivo vanozviziva. I think vanhu vazhinji vandoshanda navo vese vanotozanda kutoudza kuti please if you're working with me be patient because ini I ask ndinoda kutoziva kuti why tiri kuita chinhu ichocho kuti ramangwana ndinogona kuzoti vapedza rofuma wakagwara kana kuti vanenge vasipo vouya kana kuti vanhu vanoshanda navo tozoona zvinhu zvakasiyana kuti ko vapedzera vaiti pakati paipai saka ni ndo zvavanga vachitondisana zvekuti aiwa seiroro tinenge tichasa tichifamba tose rinenge rakaita kakreki rinobva ratongobviswa pachitoiswa rimwe tichafamba imba yese ndozvandiudza saka ndichingi sinaisi matatoomurima zoda zvokuti paiswe inoti cablinium manhu okupenda mumaozi muoplate muchada kupendwa yose kuitira mujuru pamwe mujuru unogona kufamba uchienda nematanda saka ukwanisi kuzofamba uchienda mberi kuti uzopinda mukati mematrasi saka tichaisa tinoti cablinium tichapenda yese matrashes pasi paone woplate matabimiwo ndipo tichabata tichimapenda kuti zviite zvakanaka kuitira mujuru mangwana pamwe munochema nemujuru imba yese ikapedzisira yati ngondo kuri kudonha ikoko mujuru haunaumira zvakanaka akaiswa zvavo matemati poison wati pakavakwa imba however isu takatogozi that was my question yandakatanga kuita tikati hakunawo like treatment inoiswa lesei pari kunzi patimba apa tingoona safe kuti vakati no paiyoyo ndo vakarekomenda iyoyo ndikabva ndaudzawo customer kuti pane mushonga wataura wakatokati just in case ngaungoisi but wanga usinawo kungowanzi ngaunge uripo but that was my question ndo zvimwe izvozvo saka isitozotera edu kana murungu wedu akatitendera tobva tadzoka wedu nechi neplastari tiri kuti kana murungu akatitendera handiti ungaramba kutenda kuti ungaramba kutenda tati ukatitendera haugoni kutongera munhu mababata saka I think ndizvozvo guys for the people hatikuenderi kusandikunovatokudoni guys I'm so excited ndisera vanhu vamwe ari kuno taukati meshedzi mamwana vanenge vamufuta zvimwe saka hazvigodi nguva yakawanda kuti munhu angazizi atopedza kurufa metinewo ndo inogwadza asi kurufa kutanga vanhu vanogadzira zvanenge vachiti
Atiti. Urufamba kwapedza nguva yakati kuti kana mukatora vanenge vasingazvi zvanenge vachi. Ndo zvimwe zvacho izvo. Mamwe puranga zvamamchitaira haichena. Ndinobvunza kuti rakasitomesa gwadziwe. Inogona kusarwadziwa asi ichita kuti zvinhu zvinhu zvakanakawo. Kuitira mangwana. Dzenguva zvishamiswa. Mangani tiri kutaura kuti ari kuda kunzi acho mubrese brese. Nawo tikangwana tatikangwana ngati 5 chete ari kugwana. 5. Taita kuti tisangozarawo simende. Imba yakanaka here sekungoisa mapuranga akazara simende. Saka mubvunzo wachati unawo kubva kutotanga. Saka apa panoswe pakaderera kuti munowedzera. Ndo muri kutaura kuti maapurati amuri kuti because gepi ranga rakawanda. Ndakataura kubva musi wekutanga ngati nandiwisisi. Iri gepi rakandiwandisira vakati aiwa don't worry. Ngati tapedza zvose tochitevera. Mese totanga kutevera everywhere. Ndakatokuza tinongera gepi. Saka mese munenge macho sekuti mune gepi vari kusachi mabhisi. It's okay, haisi problem. Saka nanje ichoni. This week I feel like the gepi rakawanda. I'm so happy for this couple. So mese mukwenzera nditi. Kuesa maningishika. Maapurati yacho yese. Saka mune muchisa mangani baba. Kuesa wana. One chete. Wana. Kuzvipikira zvacho zviripi? Ya mafuinja akungani. All right. Motaka mambo otasa kwese kuna masigepi. Kunako kunyanya matrasi zvidiki. All right. Ukaonyenya magepi kwamunowanza. Saka iri richagoda kuramba rakadini. Roda tongozviswa. Ko arigoni kushandawo here richinda kunorowa zvikuita. Zvichashanda. Ukasike. Ndiki ndizvozvo ini ndauya ndakuradzai kuno. Like I said, I would like to thank my clients who actually gave me the biggest opportunity I've ever had in my life of making mistakes and also growing whilst I was doing this project. Much was saying to me, I last spoke in English a long time ago. Yes. So thank you very much, my client. I can't mention your name because obviously I have to protect your name. The client's privacy is one of the most priority things that I've learned ever since I started doing this project. Yes. Wow. My English is evaporating. Bye-bye. I'm also shocked. I'm also shocked. As someone who is in the process of slimming, I have to also start speaking in English. Why not?